Jack. Lazima kukusubiri. What is it? Now my titi and as you can see, tamunotora ko follow media which is net. Tikababa kanja kunetsana. Ndezvo kunetsana but after that but zvaizvezvo rega iti mbonotora. Aiwa simbisa roki chichi. Unza vanhu vava nekusimudzira roki. I'm so happy. Thank you. Challenge la roki so ranga ratinetsei. Aiwa, thank you. Passionate about